Unitarisire kudaro. Ndiri kuona hambobviri uchingonditarisa daro. Apo uchingosekerera. Ngoona hangu ndiri munhu Watanga kana timasasitwa ako. Chakudongoti nyungudutsa papo. kuti ndeyangu here simbi. Dedumani. Takadonipengesa. Natanga. So kundichiva. Nongoda sadza nyama ndinayo. Shumbaka. Nyatsoita wakatarisa. Okay. Am I allowed kungorwa kampama? Dedumani. Sad. Nuva nazo yunguduka. Like, andina tonyara futi. Chibhora chemwana. Baboko. Kokuzoti mupata. Gomogo, mupata. Amai kana. Shumba wedwe. Aiwa bika isadza nyama ndinayo. Nyama iripo. Tanga lato ndidomotse baba.